Do you know the Bible in Revelation don't know that Jesus has a tattoo on his thigh? Yeah. You understand? Not only on his thigh. Ndakanzwa futi kuti Jesu ngikuti andi Jesu ere. Ameno Jesu kana Mwari. Anza ne tattoo futi resta rangu. Mispaum akanyora nzigo. Yes. So anza akanyora nzigo. Anzi your name is tattooed. Oh. Nada to comrade. Yo, anzi Jesu angari ugly kana kaverenga Bible ndikaona Jesu was not handsome, he was very very ugly. Anzi anga kashata zvekuti kana asikana akamutariswa dai handiti wanga asingatombotorwe moyo. He was never going to be crush yemunhu. Anzi there was no beauty in him that he could be desired. Unaona manje nyaya ya appearance pavarume manje haina basa kunyanya murume anonzi Jesu. Murume wese ndosika uchiona kuti vana Uncle Roland vaitobuda nemabhibi bapombi. Dynamos should revive the altar that was laid when Dynamos was created. There are certain rituals that Dynamos used to do that they no longer do. Ndozvekuvadzikisa. Number 1. Number 2, Scotland FC ine mari, ine skill, but inofanira kuti bhora riri spiritual. I'll give you a certain example. Pane zvandakambotaura munhu akanakiko. Unochiziva chin'ai? Chin'ai icho chiya. Kune chin'ai chemusha. Unoziva kuti paguva futi panoita chin'ai. Kune chin'ai chepaguva, kune chin'ai chemumba, but chin'ai. Unoziva kuti iwo mukatora chin'ai mukachipfekera mukati metube yebhora mopomba bhora iroro nemweya. Handitika? Yeah. This is what Zigo was talking about. That was this is what Zigo was saying up. Ladies and gentlemen, pane nyaya yakambonetsa ku OK Grand Challenge yemurume aingohwina gore negore achikohwina mota zvatomonzi munhu anofana akarika, but we didn't know what his secret was. And today I've got such kind of a testimony per se. Ya Commander Ibrahim. I'm holding a check panap Spin City. I think by now vanhu makatidzidzei saka you understand kuti zvinorevei kana takabata check inoi. This Commander Ibrahim. And Commander Ibrahim, I'm going to read this Spin City check. Pay the order of 6,000 United States dollars only, but I know in numerical figure as well. 6,000 for Commander Ibrahim. Hatina kuisa real name ravo because munozovatsoma. Congratulations, Commander. Thank you so much. Regati kazuke check yedu up. So this is real. This is actually very very real. Vano to winner. Apparently this is one of the winners. Commander, congratulations. Mfaro wedu tose inyasha. No, mfaro wenyu mega. Tose mesudira winners. Aiwa, akana ndakatowina mawina baba. Hanzi panonzi nematambudziko toti ndeedu tose semune makorokoto. Ndeedu tose. Alright, I had an interview with you muchimbotaura nhau dzenyasha dzebetting. And I love it when my men of God will speak about issues and it actually come forward and testify my issues. Yaya futhi kuti I myself mchonambudai atingamboti matenga Spin City or something of that sort. You cannot buy an algorithm. Yes. I should make sense. Plus Spin City is a company diki yekunzi ingatonzi kuitwa theatrics nayo. No, it doesn't make sense. So my screenshots are in now and my screenshot from Commander Ibrahim, which we have shared the betting dashboard rabo, and he has actually won 6,000, and this is not the first time that we have won. Remember winner from Spin City is what? So far, I think my first big win I 1,000, 2,000, 2.5. But nansa number dareka threshold ye 4-5,000. Threshold ye 4-5,000. And ansati. Nanchingoro ma 2,000, 2.5, 2.8 ikoko. Alright. 6,000 magai winner through which game? Aviator. Muri pilot. Indotamba Aviator jet. Antambi anachimwe ndotamba ndo flyer. Mnobururuka. Saka mufano need to commander Marshall. Yes, Marshall. Hanzi commander in chief. Ndakanzwa mwe munhu achiti pana tete tiuda ndiri pilot. Hanzi kwete pilot wekuti pilot we Aviator.
aiwa ndikupaona saka before we look at the spiritual side and it, how did you win this like how do you remember? This is what happened. So at the day before yesterday ndanga ndine $40 mu inbox mam ndikangoda ndikambotamba chi affiliate. It was soon after my birthday. Soon after you left ndobva ndarova 600 ndaida kuibuditsa ndaida kunoi-withdraw ndakaitoi-withdraw kuisa mu-inbox saka inbox nansi naona kuti yasenda message yekuti inbox iri down iri kuvari ku-upgrade so we went there, we failed, then we came back saka kuseni manje ndikati rega ndimbo pa 600 apa rega ndingobvisa 50 ndidai saka ndaitamba ndirumbawo ndichingohwina ndisa unorova ka ombodyiwa ombodyiwa uchingodzokera pa 50 wodzoka pasasi network yaikakama ndobva ndabuda panze. My brother-in-law was here, Apostle Love J. Emmanuel can testify to this. Akwete iwe chete wobva saka ndabva ndanomira nechi apo ndobva ndati chi 20 kusasi 10 kumusoro pa2 mani guy ndombejero wangu trick yandoita inini ndikaisa $30 iri kumusoro ikasvika $30 ndakubuditsa mari yangu yadzoka then ndakumirira iri kupi iri kusasi so ndiri pakati pekutamba saka network yaikata ichidzoka ichikata ichidzoka so ndichitotama chakutosvika ku10 anditi someone ndobva afona ndakata very fast pakazodzoka network kudai mari yanga yatokuzvi 900 ndatoti ndovadabuditsa cash out saka tsana wanga wakanditarisa ndobva tony ndobva ndaratidza kuti chinhu chinotowinika so ichi 900 inani yecho here inani ndikati itori real money bo ndobva ndaisa foni muhomwe ndobva ndati ndikandoona mumwe bhururu wangu anonzi Mutumwa so driver wangu wanga asvika anonzi Brian. It's unfortunate nhasi apo mutori na driver ndina driver because people think kuti pamwe you are betting out of urombe aiwa ukanzibata munhanda munobata inini aiwa unorowa inini nditori one of vanhu vanotombo blesswa nemi aiwa handibeti ndoto chotongondinakidza chigemu hobby ndobva tabuda naBrian tichinda kunoona Apostle Guru tichisvika pakona mudavanda vanogara paseira he doesn't stay far ndobva ndatanga kudi kubeta saka takasvika pana Apostle Guru achiuya pawindo ndandakabeta $50 kumusoro yanga yakutosvika kuma400 ndobva vati budisei ndikati aiwa mirai ndichiti mirai ndobva chaenda ndakudzai kuti chinoenda ndobva ndabhecha futi mamwe ma50 ndobva chakabva chajamuka ndikadai 3000 buditsa mari wazvona ndobva tachidriver manje naBrian tichinda kunodi I think that's the time yandakatanga kukusendera ma-screenshot ndichikubata ndichiti ninge yangu yekuwithdraw inenge yakunetsa taitodriver kuenda kunotora 500 yanesuro ndikati kuna Brian noziva here kuti iwewe apa ndikasacrifice aka 500 pa3 ndogona kungopinda mu4 ende zveshuwa ndabva ndapinda mu4 ndobva ndasvika uko network isati yakudi futi yakuita ndobva ndandakukufonera machiti baba Zigo taurai netimu rindigadzirire ndiwitechi withdrawal ndobva ndadzoka kuno uku ndikarara ndandaya ne 4000 uyu ngomwana akagara apa ndichibuda ndichienda uko akaona ndakamuradza account yangu first time yanga ine 2 madam pandakazodzoka ndichivaradza yana 4 vakatonditi ishuwa here refresher ndika kudai zvikanzi chichi ozvona even ndogona kuplayera mavoice note etimu rangu randaisendera anditika apa madam ndokavaimboti betting not allowed in the Bible varimo mbongo mavhesi akabhabho fanisha saka ndava ndangaonakirwa ndichendera timu rangu then ndava ndazongoti ndamudhenda ndandanzwa musoro ndava ndati arikanimborara saka ndakapinda mudhenda angoti arikandibete ndopa ndakazorwa ndopa ndakazokusendera futi maende akati Zigo tamu 6k ndikati Zigo mari yangu iyi haizongodisapira apa ndakazoona balance yadi ukatonsendera voice note ukati aiwa baba idi aidisapia and zveshuwa haina kudisapia zveshuwa mari yakatodi and you faced my challenges back withdraw but I want to know how they were resolved. Ndine number yawakandipa pandakamboina 2k
these guys they are very fast ukangovasendera vanotobva kuti tisendere chakati but nezuro ndiwo wakatonditi mabheja ndisenderechi madetails then very fast it was resolved and unoziva chimwe ndichonakidza moment yaunongoita withdraw kudai inobva yatoappear haiti sezvimwe zvimabetting zvandoona zvokuti inombomira kana kuti onzi 24 hours there and there then they overpinda maccount. All right, ladies and gentlemen, the commander Ibrahim, it's not in the next segment, spirituality, but I just wanted you to know, commander, vanoshandisa Spin City kana vachimboita hobbies, because this is just like unotamba soccer or kunoswima or chika na vachimboita hobbies. Plus ndakati inini handiverengi pavanhu vanonzi vanobeta because betting is winning and losing. You always win. Lose. You always win. I always win. But pane mamambotora kuti munhu makabva marohwa ka50 aiwa hakusi kurohwa because iwe ukati wabeja 50 andika worohwa yoita kana kuti 10 wozotora iwe 1000 hauna kurohwa. Pane way tinoshandisa danzi you can lose the battle but win the war. Yes, exactly. Very victorious. Yeah, so ndionoshandiswa na commander Ibrahim. Kana uda kujoina unongojoina using my details ari kubuda pa comment section pane ndakaisaba ukabvunzwa promo code unongoshandisa kuti zigo ndo promo code unoshandiswa nevanhu vanowina. You get what I mean? Ukaluzawo hanzonenge waluzawo kuti udeze uzowine. But anyway, commander is not affiliated in any way to Spin Cities. Just to munhu ari kuti say arotamba magames avo. But commander vane convictions avainawo asiri also they don't have anything to do with Spin City. So that is what we are going to talk about now. Commander, takamboita video chat about nyasha. The betting. Just as nyasha matombotaura idzodzo. I told people kuti munhu wese ane nyasha dzanadzo. Munhu wese ane nyasha dzanadzo. I'll give you an example. Kune mchinda anonzi Defeat Shumba. Yes. Most people think kuti me and Defeat Shumba are rivals. No, Defeat is my friend. He was actually here on my birthday. Defeat ane grace dzekuti akasvika panzvimbo. Chero vanhu vanga vakaita kakusuwa atmosphere inochinja. Vanhu akangoseka munhu wese andanga kuti dzitori grace idzodzi. Alright. Kuntori negrace dzemari dzekuti certain vanhu chero zvikadii vanongoita mari. Kune grace dzefavor dzekuti unongofavor. Even grace dzebetting dziriko. Inini I will tell you this and I've said this before. Chero ndikada kubeta chii handidyiwe. I think zvinotobva nelineage because my mom used to dream numbers a lot. My mom vakatombowina ku OK Grand Challenge. Hey. You understand? Saka ndakaudza vanhu kuti no vari kuda grace dzebetting uyai tikupe grace dzebetting. And is that biblical kuti munogona kupatsira grace? You can pass grace on. Elisha akatotora double portion yegrace dzanga dziri pana Elijah. Paul akati hanzi I want you to be partakers of my grace, not mudyewo. Exactly. Saka grace can be imparted, grace can be given. Problem ine vanhu ndeyekutoanda zvemara unge honye. Saka inini manje ndine maconditions andinongopa munhu. Ndongokudza kuti kana iwe uroda ndikunamatire chakati bvisa offering handiti. Ende pamwe pacho haisi nyaya yeoffering, nyaya yekuona kuti are you serious? You understand? But what I can assure you, me winning like this hakusi kunzanzi ndogona kutamba chindege hachina formula. Hachina kuti unozoti ndochitaimira kana ndachistada. It's a lie. Pane ka video kandaiona kake munhu angatosvika kuma times 1000 achizama kusvika chazoti vanda futi phone plus zviya ndo zvandiri kutaura kuti igrace ndimwari vanenge vachizvitendera. Unoziva kuti Brian akanditi kuti driver wangu akanditi mudara mwari vane favor. Mudyikiro wandoitwa nechinhu ichi nemuhwiniro wamuri kuchiita igrace. It's not by skill, it's not kuti unenge uchigona kunyepa. Igrace dzamwari. Inyasha dzamwari. Tisikami nyasha dzamunoba ndedzebetting chete here. Like zvamunobatsirawo vanhu kuti nyasha dzavo dzinenge dzavangowandira nyasha kana kuti havasi kurealize nyasha dziri pavari or anything of that sort. Do you help vamwe mafield? Ndikati ini ndopa nyasha techitokanganisa kutaura. Nyasha ndedzamwari. I'm just a messenger. Plus Zigo, we have talked about this. You know I don't like advertising kuti ini ndonamatira zvakati nezvakati, but what I can guarantee people ndezvekuti there is nothing impossible with the Lord. Mwari vanoita zvinhu kuti zviitike. I will give you examples. I have been blessed in different ways. Birthday rangu ibaba ndakatoblesswa ne 1200 square meters na someone yeland
ma-blessings akawanda Yeah. anenge achiuya. Saka ndinobhelieva kuti with God everything is possible. Mwari vakatidana vakatizodza vakatituma sevaranda vavo. Ndinenge ndisingadi kuzozviisa muligi revanhu vanoti ndoporesa chakati ndodai. But what I can assure people and tell people ndezvokuti whosoever God said will be blessed through his servant who is Commander Ibrahim. Tinotongosangana one way or the other. All right. Then we have talked about the positive things, really associated probably in betting, grace all mistakes, and also believing God for a miracle. We cannot shy away also from negative PR. My stories in my H Metro. Pane story yekunzi hanzi mumwe akarohwa, makaiona kuti hanzi akafenda after itakadeka. Vanhu vakawanda vari okay. This na manager wekubheka zino ari kunzi aitamba kandege kusvika azotora mari yebasa kusvika atozoenda kujeri. Ndino friend yangu waona ngati panaboya. Brother yake akatosvika pakutengesa imba because of betting. If anything is overdone, if anything becomes an addiction, then it becomes dangerous. Yes. Saka, this is my advice kuvanhu vanoda kuita zvebetting. Don't take betting as work. Take betting as a hobby. Usabheja mari ine zvinangwa. Uchitry kuti uda kuispina. And this is one thing that people don't understand. Betting is not a shortcut. No. Itori path ne process inenge yakatonyorwa naMwari kuti musi wakati Commander Ibrahim achawina 6,000. Saka iwe ukafunga kuti ilaki kana kuti masanga ndo paya pekuti unotora mota woenda unoitengesa wobva wabheja kuti handogona kutenga dzimwe 5. It doesn't work. Azvinosiyana nekuti iwe uri mukadzi zvamaindudza zvekuti unotora upfu neshuga mumba unopa girlfriend. It doesn't make sense. Yes. You get it? So I would say if you know that you have addiction problems, usabet. All right, but spiritual wise, do you think there is hope or help on the way for people who have already gone through the rabbit hole? There is nothing impossible with the Lord. Whether it's addiction, affliction, there is nothing impossible with the Lord. Hakuna munhu asingabetsereki. Munhu wese anotobetsereka. Even an addiction yeporn. Munhu wese porn addiction is the simplest. Bible shoko raMwari rinoti the prodigal son paanga akatarisa nguruve dzichidya achishuvira kudya nenguruve. The Bible did not say he prayed. It did not say he fasted. And he came back to his senses. Zvoroti panotori nezvimwe zvinhu zvisingatodi prayer zvinoda conscientization. Kugara nemunhu pasi uchitotaura naye. Reason why tichiti vanhu ngavauye kuchivaparidzira. Shoko rinochinja munhu. Yes. You understand? Saka ndizvo zvakafanana nekuti pane habits anongochinjika. Because kune habit iri physical, koisa habit iri spiritually influenced. Right. Even iri physical, but iri spiritually influenced. Varume vese toda mababy, that's a fact. Aiwa munoada. Hakuna murume asingadi mababy. Chero vamakandiwa hakuna ndosika vatori na Mom's Ruth kutoda mababy koko. Yes. But kunozoita munhu watinoti ane shavi rekuda mababy. Munhu wese anowanikwa. You see, now that's spiritual influence, and that's a problem. Iyoyo ndo yakuda prayer plus conscientization fasting. Ayo. And this spirit cannot go. Iwe yanga iri spirit ye-epilepsy, yanga isiri spirit ye-mababy. Saka, you mean with my spirits aiwo akafanana na epileptic, like my spirits ane chekuita nema disability. Fasting can actually be. The reason why we fast is to edify the spirit man. So these spirits ano afflict the spirit man more. So there is a problem with my physical body. Saka, in other words, what Christ was saying, they should resist the devil and you flee away. You resist how? By edifying your spirit. How do you edify your spirit? Through fasting, through prayer. Frequently. What's on? And the moon, unofanana nzisayo kuti
origin of problem chi hazviroti kana umwe akatsanya zvikaita iwe unofanira kutsanya zvaita no. Saka hati create doctrine out of one incident. Ladies and gentlemen, this is Commander Ibrahim. This is one of the most humble men of God I have ever met. Mama men of God ungabvume kuapfekeza sheti yespirituality ndikatokuzati bada wandirerutsa, but I think just as Jesus came here and he could be in our own body. Iyo hanzi Jesu angari ugly kana kaverenga Bible ndikaona kuti Jesu was not handsome, he was very very ugly. Hanzi anga kashata zvekuti kana asikana ukamutarisa dai handiti wanga usingatombotorwe mwoyo. He was never going to be crush yemunhu. Hanzi there was no beauty in him that he could be desired. Urikuona manje nyaya yeappearance pavarume manje haina basa kunyanya murume anonzi Jesu. Murume wese ndosika uchiona kuti vana Uncle Roland vaitobuda nemabhebhi bapombi. Ndosika wakanzwa Jinimba akavhudza mudiwa kuti does your hand some pay bills. Ene mudiwa akaita shungu izvo zvimushandiro waari kuita soka. You see, because inini chandaona pakufamba kwangu few years that I have seen, munhu adirwe how they look mostly kana ari murume. Anodirwa character, unhu anodirwa mari. Yes. Character unhu nemari. Saka aiwa, being ugly doesn't quantify humbleness. Humbleness inotongoquantify neumwe unhu unengochicha. So the last question another kuti Commander Ibrahim will always come here. Most of the times is magari something ambopfeka hembe dzebasa. Most of the times is wearing my robes awo and spiritual representation. Nasi ndopa wakapfeka ma short sleeve. Then I couldn't help but notice kuti you have got tattoos. A lot of them. Akatowanda. And anditomboafari. And handisi kuadzima. What's your spiritual understanding about my tattoo? There's no spiritual understanding about tattoos or spiritual. Okay, this is the thing. I've heard a lot of people wachiti, hey, my tattoo are spiritual. Nene. Tattoos were tribal marks. God didn't want the children of Israel to buy similar tribal marks with other tribes. You understand? Do you know the Bible in Revelation don't know that Jesus has a tattoo on his thigh? Yeah. You understand? Not only on his thigh. Ndakanzwa futi kuti Jesu nikuti ndi Jesu ere. Ameno Jesu kana Mwari. Anza ne tattoo futi resta rangu. Mispawo makanyora nzigo. Yes. So anza kanyora nzigo. Anzi your name is tattooed. Oh. Nanda kuti comrade. So my tattoos. You see, this is the stupidity of this generation. Vanhu vakawanda. Pane pakambotenderera issue kuchinzi pane masatanists ari kutora ma profile picture evanhu unomashandisa. That's the lowest level of understanding spirituality. If anyone who is spiritual wants to do something to you, you will never know. So tattoos being there doesn't mean kuti munhu I'm a satanist or whatever, because that is the surface level. You understand? Inini I have tattoos because ndakakura ndichifarira zvematattoos. Ndichidrawa vanhu, ndichizvidrawa, ndichidrowiwa. You get it? Handina kuzvarwa ndiri mukristu. Handina kuzvarwa ndakagamuchira Jesu. I had a life before this life. Of course I was called before birth. But kuti tanga kunda kufunctiona nei. Handitika ndandatoo munhu mukuru. But already ndandatoo nematatoos. So these are mistakes, these are testimonies. Wazvona? Ari kuti reminder kwatakabva kuti tikafila kunge ndakomanda. Then I look at my hand ozoti but wanga uri useless. So in Paul, I count everything that I have gained as loss for the excellence of the knowledge of Jesus Christ. Marufu manyendano nakiza. And zudaira budoda the David. Mavanga maskos. I don't know that hanzi na marufu Jesu akanzisumuza nuwo yako. Anza Jesu akati kune munhu angari pa pool bedside asumza nuwo yako ufambe. Hanzi kaenda no. Mafaro unodza kuti kupinda apostle kwaiita akazobuda ndo maskas ake. Aya. Ngamire izvozvo. But is it a likeable habit yekuti imi muri kuti makaita before? Yes. But inini I'm already a Christian. Yes. But I tell you, I like ladies with tattoos. Zvekuti even musikana wandiri kudana naye haana matattoo, but I'm pestering her to have one or two tattoos. Is it a normal
desire yekuti mukristu kaona iri mauri unofanira kuvhundukira kuti satani handishandira ndikufarira matatu. Number one, ndisati ndakupindura nyaya yako, iwewe wambotaura pakamera apa ukati aufariri mabhebhi, asi zvinova kuti unofarira mabhebhi ani matatu. Tendeuka ikomresi. Handifariri mabhebhi, nofarira mabhebhi ani matatu. What I personally think ndezvekuti when it comes to spirituality, everything that is done on the planet has significance though, right? So it is important and always good to have knowledge before you do something. Kuti zvoni zvandiri kuita ndiri kuzviita based on what and why. Number one. Number two, matattoos anenge ane significance pamunhu. Kune vanhu vanoita loss, then they decide to remember that person wobva wanyora tattoo. Kune munhu anongofila kuti ruoko rwangu ndikaruisa ruva runenge rwakadi rwakanaka. Kune munhu wekuti akapinda in a certain cult or a gang anoiswa a certain tattoo as a mark. You understand? So it's not really about kuti toti isusu is it something desirable or not. No, it's an individual option. It's a personal preference. Yekuti unoti iwewe ndo zvandinodi zvandinoda. Just like kuti munhu anoda kupfeka sutu umwe hadi kupfeka sutu. You understand? But basically Mwari anoona character nemoyo more than container. Problem yatinayo in our generation ndeye vanhu vanonga vanoziva, so they are just too judgmental about certain things zvinenge zvisina basa zvazvo stere. Komanda tichivhara why ndichinyanyofarira kunge ndiri padhuze nemi. Marevelation anotanga kuuya kwandiri kana asi munovhura pfungwa dzangu ere kuti dzitange kubudisa marevelation pamwoyo pedu chaipo kana uri mukristu akatendeuka pakatonyorwa matatu hanzi we are living episodes written with ink, not of which yatinoona nyorwa so tattoo New Testament tattoo yakanyorwa. Aiwa, your last words, Command. My last words ndeyekuti number one, is not by intellect, it's not by skill, it's not by human knowledge, but by the grace of God that we move from glory to glory. Saka kaona komanda vachinzi vahwina Spin City, it's by grace. That's why I said no, we can pray for each other and impact each other with that same grace. But above all, like I always say, no matter what you're going through, always know that God loves you. That mupo grace kuwina zaminazo muzipo Scotland iri kuwina yo but singasowina chaizvo. Then above all mupe Dynamos. We cannot watch our beloved team ichienda kurelegation. This clip kana vachazoenza vanoti kana chikwanisa kuzoikata kuzoiposta yega. Dynamos should revive the altar that was laid when Dynamos was created. There are certain rituals that Dynamos used to do that they no longer do. Ndozvokuvadzikisa. Number one. Number two, Scotland FC ine mari, ine skill, but inofanira kuti bhora riri spiritual. I'll give you a certain example. Pane zvandakambotaura vanhu vakanakidzwa. Unochiziva chin'ai? Chin'ai icho chiya. Kune chin'ai chemusha. Unoziva kuti paguva futi panoita chin'ai. Kune chin'ai chepaguva, kune chin'ai chemumba, but chin'ai. Unoziva kuti iwo mukatora chin'ai mukachipfekera mukati metube yebhora, mopomba bhora iroro nemweya, handitika, moenda kunotamba game nebhora iroro ramuchikiwa. But mabhora manje amuswera nemabhora enyu aiwa handina bhora rozvema ndiri kungokuudzawo hangu zvauchaita neinformation yandine inazvo iri ndiri kungokuudza but ndiri kuti Scotland ngainzwise chino wani mukuru Scott handitika ivo vanonzwisa zvinhu zvemweya zviri spiritual handitika ngavanzwisise chino wani mari iripo maplayer aripo but bhora riri very spiritual. Inini kana vakada kuti ndivarovere chemweya chacho chiri spiritual kuti Scotland itange kudambura vanhu ndoda GD6 because it doesn't make sense kuti yo padala anonza nani anakama billiard mungotyiwa futi timu yaya ine vanhu vanogona bhora zviri on record urinzwisa ndo zvandiri kuti inini
ndakamboudza vanhu vanotamba bhora ndakamboitira vanhu prayer kuti ndaiva namatira mashooters avo ende vanhu vese ivavo handiti they are going handiti but ndiri kuti inini and I'm very serious handisi kana kutombojoka ini handiti matrials baba ndiri commander izvoni zvinozonzwisa Scotland ine maplayers anogona ine mari yekuti bhora rinakidze handitika but vane chemweya chavasina handiti ndati ini mukuru Scott ndinogona kuvachunira chinhu chavo chikanakidza handitika handisi kupe maGD6 aiwa handindiribo but ndiri kuti inini ipapapa kana kuri kunzi ndizvozvo aiwa ndoda GD6 Muronzwa, ladies and gentlemen, PGD6 aba kana rapta ininiwo semutumwa anzi naSilent Killer mutumwa anopiwa mbonje yake yekutumika anditi munomboka akwa ndiribo handinyanyotarisa zvekudenga but anyway zvatike zvataura pamatara about Dynamos ndava ndafunga zvakataurwa naApostle Kapandura vapera kaApostle Kapandura unoziva aiwa alright zvautaura zvakafanana nekuti toti Alec Macheso apera it doesn't make sense why because tarisa kuti akaita maalbum mangani so far Mark Ngwazi asati asvika pakota handitika yemahit song amacheso hatisati tasvika pakota yemasemon aparidzwa namudhara Kapandura saka tikati apera zvakafanana nekuti iwo Zigo kana une 20 years indine 25 years wobva wati handokubata makore ako manyumanji it's impossible havana kupera mudhara Kapandura vakangoresta zvavo vakazorora aiwa maelders he's not trying no try nhasi anozanda kuti evangelist commander nambaringa kwete namparinga marufu ndafa udofanadza na marufu commander nhasi vanenge vaine malikes evanhu ese kuzoyaja but nanchiti ndiri kusayoja hanzi naevangelist marufu Apostle Kapandura commander ndapona pamantaradira about Dynamos muchara about maritual acho hanzi naCommander muZimbabwe mune zvinhu 3 zvakakosha ende zvinhu izvozvo zvese zvakatangwa muna 1960 hanzi zvinhu izvi zvinoti Dynamos Zayoja 14 Faith neZanu-PF wanobva wati Commander Commander, thank you so much. I'm leaving you with your check. Ndive check yangu baba. 6,000 United States dollars. Of course, hatina kuiconvert into cash because we are encouraging one to use plastic money, and this is what Commander is going to be using. Avarobeke zvavo pambabo bane full security plus imbwa dzaya dzakabanwa ziripo futi, and with that we are out. Thank you.